Bwere. Tinokuchingamidza wateereri tiri kusangana kuwerengwa kwebook The Great Controversy. Tinokuchingamidzai palive yedu yanhasi. Nhasi tiri kusummarize chapter 12 yacontroversy and the topic yakanzi the French Reformation kana kuti basa reshanduko munyika yeFrance. So mushure the protest of spies yatakabata pachapter 11 the Augsburg confession yakaitwa muGermany muAugsburg, the Pope wanotumira tsamba kuna King Charles V kuti watange persecution uye kuti persecution yaizobatwa vanhu wese wakange vari kuti wanosaidira reformation. So maprince ese atakataura nezvavo pachapter 11 were targeted. Ruoko rwepersecution rwakasvika kune wese waitumirwa masoja waisvika achindowauraya, waiurayiwa neminondo, waiurayiwa wachiiswa pamastake pamapile takamboataura pairongwa huni, makristu oendeswa pamusoro pehuni pobatidzwa moto, vanhu votanga kutsva. So vanhu vakawanda wakafa at this time. Zvinonzi munguva iyoyo zvakare King Charles V akange ari mambo aitonga Germany anozofa, but however mukufa kwake akasiya persecution iri kufamba. Munyori aburisawo pachena pfungwa inoti persecution yakaspreada all across Europe ikandopinda even munyika dzakaita wana Switzerland. Takambotaura nezva Ulrich Zwingli ndo paakabva afira ipapo. Wana Ocolopadius wese wakaurayiwa nemapersecution iwawo akange ari kuunzwa naPope in response kumaconfession akaitwa paAugsburg neprotest muguta reSpiers. Now the father of reformation munyika yeFrance ainzi Professor Lefray. Professor Lefray wanga vari professor wepauniversity yeFrance muParis, the capital city of France. So ari professor anotanga kunyora mahistory books. Mukunyora kwake mabhuku ane chekuita nehistory anozosvika pamwe paanoti ndiri kudawo maexternal sources anondibetsera mukunyora zvizere the history of the Christian church. So mukutsvaga masource aya anozoona kuti regai ndimbotarise mubhaibheri pada ringadaro riine chimwe kana zviviri zvingandibetsera mukufambisa basa zvakanaka rekugadzira history yemasaints nemamataya akange aripo panguva iyi. Zvinonzi mukuverenga bhaibheri ndo paanoona chokwadi chaMwari chaakange asati akamboona. So paari kuona chokwadi ichi chekuti Jesu ndiye akatifira, anoonawo zvakare kuti zvemamasi nedzimwe dzidziso dzaanziri kuitwa nekereke yeRoma dzakange dzisiri dzakanaka chaizvo. So Professor Lefray wanozotanga kudzidzisa some of his students, and pakati pemastudents awaidzidzisa mudzidzi mumwe ainzi William Farel anobatira moto wavhangeri mushure mekunge audzwa naprofesa wake the truth about chokwadi chiri mubhaibheri. So zvinonzi William Farel was a loyal Romanist. Akaberekwa mukereke yeRoma uye kuti kereke yeRoma yakange iri pamwoyo wake chaizvo chaizvo. Haisada kunzwa munhu aipikisana nekereke yake, and he was active also mukuurayiwa kwaizoitwa makristu. Zvinonzi at one time anotaura pane imwe nzvimbo leta anoti pandainzwa munhu aipikisana nekereke yangu yeRoma ndainzwa mazino angu
kuita sebere rine hasha kuda kurowa munhu iyeye so that anoparara. However, anozoona chokwadi chekuti kutenda muna Jesu ndo kunodikanwa kuti munhu aponeswe, uye kuti kubhadhara mare kuna ana papa was not even necessary mukuponeswa kwemunhu. Zvikachadaro zvinonzi ari kuparidza anozosvikawo kundoparidzira the bishop weguta rainzi Miax. Now the bishop of Miax paakatenda the reformation unonzi akatangawo kuiparidzira kusangano rake railidha uye kuvanhu vakange vakamutenderedza vakange variwo zvakare muMiax. Not only that, anonzi akatanga sister wamambo ainzi Francis I anotendawo the reformation, and mambo for some time aitenderawo kuti the reformation faith, moto wevhangeri urambe uchipfuurira kumberi. So zvinonzi panguva imwe chete apo bishop of Miax, tiri kureva bishop weRoma, paanotenda the reformation, Professor Lefray vanobva vapedzawo kutranslata the New Testament of the Bible mururimi rwechifrench, obva vatanga kupa vanhu. Zvinonzi izvi zvakangoitikawo same time apa Martin Luther akapedza kutranslata the New Testament or Bible into German around 1512 kuenda ku1517. So zvinonzi Bible wakatanga kunge waku, though zvairambidzwa asi waiparidza, vachiparidza manheru, masikati wozorora zvavo, but manheru ano kwavanobva mumabasa wotanga kuvaudza about the reformation faith. Zvinonzi pope pavanonzwa nyaya yekunzi kuMiax kwane the full Bible reNew Testament, uye kuti bishop ari kuriparidzira vanhu anobva atumirako a delegation yemabishops nemadoctors of the church nemamwe mapapist even nemasoja. Then bishop anobatwa anobvunzwa kunzi, nhai bishop, muri kubvuma here the reformation faith kana muri kuramba? Zvinonzi nekutya uye kudawo basa, the bishop anobva ataura kuti reformation faith handidi, ndinoda kuve loyal kuchote rangu reubishopi mukereke yeRoma. Regai nditaurire vanhu vangu apa, kune vanhu vakawanda vanoti vakasvika panoda kumiririrwa chokwadi nepane gain, vanotengesa vhangeri for gain. Hataidzidza here kuti tinofanirwa kumiririra Mwari kunyangwe zvinhu zvakaoma kana zvinhu zvakanaka? So zvinonzi mukufamba kwenguva the bishop anobva aenda kuside rapope, so reformation inombozungunzwa ipapo. Zvonzi munyika yeFrance mune mumwe murume zvakare akaberekwa muefamily yakange iine mastandards akati kurei, but this man anozonzi nekufamba kwenguva ainzi Louis de Bequin, who was a strong follower of the Romanist, aidawo kereke yake yeRoma zvakanyanya. Unonzi aiteedza mamasi uye kuti akange akawenga dzidziso yaMartin Luther. Zvinonzi Bequin paanonzwa chokwadi anochigamuchirawo nemoyo wese, and anozotanga kutsvagwa napope because vakange vanzwa kuti pane umwe murume agamuchira chokwadi ari kufamba nechokwadi zvakanyanya. Zvinonzi mukufamba ikoko kwaiitika kwese kwakazopedzisira akuvhimwa napapa nemasoja ake. At one time anotomboudzwa nevamwe vanhu kuti chibuda muFrance Bequin because zvaakuitika hazvingakunakiri, but Bequin nekutenda anoti kwete, handisi kuzobuda munyika yeFrance asi kuti ndichamiririra Mwari ndiri imomo. Zvinonzi Bequin, he wrote the 12 statements against the Church of Rome, kana kuti akanyora zvinyorwa 12
apo Martin Luther kuGermany akanyora the 95 theses, kuno akanyora the 12 statements against dzidziso yechiroma yezvakaitawa namisa nezvimwe zvainetsa mumazuva ake. Zvinobvawo mumazuva iwayo, pakona peimwe street muFrance, chidhori cheVirgin Mary, Mhandara Maria, because anokosheswa in the Roman culture, chinoonekwa chakadonha pasi. Then mukudonha kwachakaita pasi, it was very obvious kuti mhosva yakapiwa Bequin. So zvakatungamirira kuti azosungwe. Zvinonzi anosungwa, anoendeswa kukoti, anotraiwa, obva apiwa mhosva yekupandukira kereke yeRoma. So Bequin anotungamirirwa kuenda to the stakes, ari kufamba kuenda kustake, anofamba zvinyoronyoro zvake, akange achiratidza kusatya. Then huni dzinoiswa, danda rinosetwa, Bequin anoiswa padanda, moto unobatwa. Bequin anobvunza akati, varume, ndinokumbirawo kuti ndingotaure mashoko mashomanene ndisati ndapiswa nemoto. Zvinonzi the Church of the Rome, mabishop nevakuru vakange varipo vakamurambira. Why? Because wakaziya kuti mashoko mashoma anobva mumuromo waBequin ari enough kuti akonzerese mupfungwa dzevanhu kuda chitendero chereformation. Now pamberi panonzi Farel akazoenda kuMiax. Ari kuMiax ikoko anotanga kuhwanda achiita basa raMwari. Saka during the day aizoita door by door achivhangera, but during the night ndo paaizondotiza achienda kubako. Muchaona nyaya dzatotaura dzekuti ngatiitei witnessing, ngatiitei door by door evangelism, hadzina kutanga nesu, dzakasotanga kare in the 16th century. Tiri kuona kuti Farel akange akufamba madoor by door achivhangera vanhu kuma 1500. Mukufamba kwechapter 12 yaGreat Controversy, mazodomwa umwe murume akange akasimba kwazvo, pandamuona ndati hameni chaiyo. And this man was John Calvin. Munyori abva adoma kuti akange aine brother yake yainzi Oliver Ten. Oliver Ten anomboudza Calvin kuti shamwari, believe in the Reformation faith, but John Calvin anoti kwete, handidi Reformation. But zvinonzi nekufamba kwenguva anozotenda in the Reformation faith. Anotanga kuparidzira muFrance, muParis, but nenguva isipi anotadza, because sezvatambotaura Pope wakange watumira persecution muFrance. So anotadza, mukutadza ikoko anozoenda kumaprovince aichengetedzwa nemumiririri wainzi Margaret. Uyu Margaret ndiye akava mumiririri wake because akange ari mumaposition esimba. Ndaona kuti zvakakoshawo even kwatiri vana vaMwari kuti vanhu vari mumaposition epower munokwanisawo kuita basa raMwari nekumiririra nekuprotecta vaparidzi weshoko raMwari sezvakaita Margaret. Now zvinonzi Francis I, sister wamambo, naMargaret uyu anozobetserawo zvakare kuwaka echapel muFrance apo nguva yese machechi ese akange akavharwa. But tinoona kuti John Calvin aizopinda muchapel, zvinonzi thousands flooded kuchapel yake, uko kwaaizondoparidza the truth, achiparidza kuti chitendero chereformation ndo chitendero chinokosha, icho chinotungamirira kuti vanhu vafunge nepfungwa dzavo uye kuti vagamuchire zvavanotenda vasingamanikidzwi sezvaiita kereke yechiroma. Zvinonzi
vanhu vaifladha zvekadaro zvekuzoti mambo mazuva aimbofevhera marefoma anozowakira Calvin machechi maviri awo aipindwa nevanhu weFrance yese. Regai ndingotaure chinhu icho vanhu vaMwari, machechi akazara kudai, zvanga zvakanaka kuti uende kuchechi undonamata, because the time is coming machechi paachavharwa newe neni tichazodemba kuti Mwari dai makereka akavhurwa. Zvinonzi Pope pavakanzwa mashoko iwawo also wakareacta. Zvinonzi wanotumira masoja nemapurisa kuzondobata Calvin. Zvinonzi one day akange ari mune imwe imba, shamwari dzake dzinobva dzamuudza kuti mapurisa nemasoja apapa asvika. Zvinonzi paanonzwa kudai Farrell anoitirwa plan neshamwari dzake, dzimwe dzacho dzakamhanya dzikambomisa mapurisa padhoo nekumbovataudza kuti nguva inonoke. Then dzimwe ndo dzakazomutora dzikamupfekedza dzimwe hembe dzikamutsvagira badza, akadropwa newindo rekuback door akapinda mustreet in disguise yedzimwe hembe akabata badza, then akabva atiza. Anozotiza achienda kuguta rainzi rePortius. kuPortius ikoko, since akanga ari kutsvagwa, anozotanga iye kumhanya akandowanda mune rimwe bako. Zvinonzi ari mubako imomo, vanhu vemuguta, ndati haleluya, bhaibheri rikarambidzwa kuparidzwa pachena. Mwari ane nsira yekuti riparidzwe even muvhu. Zvinonzi vanhu vemuguta vaingobuda from all directions, vamwe vachibva neuko vamwe vachibva necheukoko, wobva wangopinda muvhali, because anzi bako rakanga riri muvhali rakanga rakaita chigoji, saka vanhu vaingodzika mugoji wopinda mubako. Zvinonzi pamuromo pebako paiiswa mashizha nemabranch, zvaibva zvakavha as if hapana chiri kuitika. Then in the quiet moments wari pasi muvhu mubako, marambi zviedza zvaibva zvabetswa, vanhu votanga kuverenga bhaibheri nekudzidziswa pamusoro pe-the Reformation faith. Zvinonzi mukufamba kwenguva zvichienda zvichidaro, one night munyika yese yeFrance makafuma muine zvibhakani. Zvibhakani izvi zvakanga zvakanyorwa against misa. Zvinonzi chimwe chibhakani chakabva chanyorwa padhoo ramambo. So zvinonzi kunyorwa kwechibhakani uku kwakamutsa hasha zvakanyanya, zvakadaro zvekuti umwe reformer who was a poor man anondopandukira reformation. Then murayiro unobva wataurwa unzi regai titange kutsvaga vanhu wese who are against reformation, I mean who are mareformers, so that tivauraye, because ndo vaisa zvibhakani izvi zveagainst reformation. So zvinonzi muprocess yekuhandwa kwemareformer, imwe reformer angari a very poor man anondopandukira mamwe mareformer, anojoina mupurisa wamambo, nhasi unoti ngavati maCID amambo, ainzi Morin. Then naMorin vanonzi wakafamba door by door vachisvika dzimba dzese dzemareformer vachivauraya. Zvinonzi mareformer mazhinji akapedziswa nethis man, pamwe chete nemupurisa wamambo ainzi Morin, pamwe chete nemasoja. One bishop weRoma anoisa pachena mhosva 3 dzaaitiwa ipa mareformer. Yekutanga wainzi wanoda kuuraya mambo, they want to kill the king. Imwe mhosva yechipiri yaipiwa kumareformer wainzi wanoda kuuraya Catholicism, wanoda kuuraya chikatolike. Then mhosva yetatu wainzi they want to overthrow the government. So that's why
pakaitwa campaign yekuuraya, ende wakafa vari thousands of thousands, vachivharirwa maways, vachisvikirwa mudzimba usiku, vachiurayiwa zvakadaro. Zvinonzi the Bishop of Rome finally vanozoisa pfungwa iyi kuti kunofanirwa kuve nechenuro munyika yese yeFrance, because zvibhakani zvakaiswa nyika yese. Saka chenuro yakadeclarewa kunzi yaizofanirwa kuitwa munyika yese. Mambo aizofanirwa kunge ariwo present pachenuro iyi. Munyori abva adoma kuti 21 January 1535 ndo date rakaproposwa rekuti chenuro iyi iitwe. So zvinonzi wanhu wakabuda muFrance yese, wakaenda kumba kwamambo, kubva kumba kwamambo kuenda kune place yakanga yarayirwa kunzi waizosangana nevakuru vechechi. Zvinonzi pamberi paive nevanhu vakanga vari kufamba vari 2 by 2 vachichema, vamwe vaifamba vari 4 by 4, vamwe vaifamba vakatakura mabhana, vamwe ndo vaifamba vakatakura muchinjikwa. Zvinonzi the sister wamambo watati Francis I aimbosapota reformation anozopandukirawo marefoma, naiyo anotanga kuchema achiti marefoma wakaita zvakaipa kwazvo kunyora zvibhakani against misa. So zvinonzi maKristu akawanda akaurayiwa zvakadaro zvekuti panzvimbo pavakaurayiwa utsipa hwaikwira mudenga. Zvinonzi denga rese rakasviba neutsi, utsi hwaibva pamaKristu akanga auraya, zvikureva kuti wakaurayiwa wakawanda. Even wakamboita history yeFrance, muchazodzidza kuti muFrance kana waakuuraya waisatamba. At one time France yese yakatonzi magungwa, maseas nemaoceans makuru haacharedzwi howe, because howe dzirimo dzingangodaro dzakadya nyama yemunhu wakafa. Ndinongoreva scale yekuuraya kwaiitwa maKristu muFrance. Munyori azodoma zvake kuti 258 years later, mugore ra21 January 1753, King Louis XVI anozourayiwawo pasame place yakasanganwa apa maKristu akaurayiwa. Adomawo zvakare kuti during the reign of terror muFrance, about 2,800 maChristians vanourayiwa, vanhu vanourayiwawo zvakare pasame nzvimbo iyi yakange yakafira marefoma. Saka munyori Ellen White azobudisa pfungwa yekuti kurambwa kwereformation muFrance nekurambwa kwebhaibheri ndo kwakazokonzeresa kuurayiwa kwaiita vanhu. Even the French Revolution nekusagadzikana muFrance kwakakonzereswa because vanhu vakange varamba the Bible, which is the sole authority rinova chiedza mukati medima. Taakudzokera kuna Farel. So zvinozonzi Farel ari muFrance anoda kuti basa rereformation rakange raakunetsa nemhaka yechimiro chakange chirimo. So anozoenda kuSwitzerland. Ari kuSwitzerland anowa a school master, anotungamirira chikoro. Then some of his writings akatranslatewa akatanga kufambiswawo zvakare kuFrance. Zvinonzi the Bible, akatumira the Bible muFrance, but pazvakanzikwa persecution inowedzerawo zvakare. Asi muchazoona zvenyu kuti kune dzimwe nzvimbo dzaaiparidza dzakafanana neMorat kana neEurochapel, maguta iwawo they accepted the Reformation faith. Now munyika kana kuti munzvimbo yainzi Geneva, muGeneva munyori adoma kuti Froment ndiye akafambisa the Reformation ikoko. Inonzi anga ari teacher, so akatanga kunge aya achidzidzisa
mastudents ake kubva vari wana vadoko aivadzidzisa zvidzidzo zvebhaibheri, then wana wozoudza vabereki zvavadzidziswa naself-romed kuchikoro. So mapapa pawakazvinzwa wakatiwo zvakare persecution, masoja teerai from, so anozotiza kubva kuGeneva. But tinoda hedu kutaura kuti muGeneva muchazora kuti ndo makazovasenda iyo yaifambira basa rereformation zvakanaka. Mukabva adoma kuti Farel naCalvin vanozosangana muGeneva, and muGeneva imomo, that's when Calvin akaspenda more than 30 years achiita basa rereformation. So Geneva yakanga iri a place yakanga yakanakira mareforma zvekuti mareforma akaita savana Knox, John Knox wekuScotland, the Puritans wekuHolland, ndo mavakazotanga reformation wachibva. Now chapter 12 yazopedzisira yakutaura kuti Pope pavanoona kuti reformation kunyangwe tiri kuuraya vanhu iri kuramba ichienderera, because ndiwo maKristu aitaura kuti the oftener we are mourned down by you, the more in number we grow, the Christian blood is seed. Saka zvinonzi papa vanozviona wozvitsvaga otoona kuti maKristu vari kunetsa kupedza, because tikauraya uyu pari kubva pamuka mumwe. So zvinonzi wanoisa dzimwe pfungwa dzekugadzira counter reformation, and zita reorganization yakaita counter reform ndo vanonzi maJesuits. Saka midzi nhumbu yemaJesuits, the Jesuit society, yakabva mukupikisa the reformation faith. Zvanzi nemunyori maJesuits vanhu vakaipisisa munguva iyi mupfungwa dzekuti vanovaka zvikoro, vanovaka mayunivhesiti, and vakataura nguva iyoyo kuti vakange raitwa group iri to spread Christianity, yet in real time vaivaka zvikoro, wove mayunivhesiti professors, wove muma institution ane vanhu vakawanda, so that vanokurudzira pfungwa dzekushora the reformation faith. Now chii chandadzidza pachapter 12 yeGreat Controversy? Ndadzidza pfungwa huru inoti Mwari ane nzira yake yekushandisa vanhu vakasiyana siyana muma-different lanes, asi goal ndeimwe chete, kuti vanhu vawerenge bhaibheri zvakasununguka uye kuti vasvike paruzivo rwaMwari pasina vanhu vanovanetsa kana kuti pasina room yedoubt. Ndo pfungwa ina Mwari. Now mabhaibheri ari kuonekwa vateerera, haisi nguva here yekuti titsvage mabhaibheri pachedu titange kuawerenga tinzwe chokwadi chaMwari from the Holy Scriptures. Hausi mukana here watawana wekuti zvinhu zviri free tidzidze from the past kuti tizive kuti the present ichange yakadini. Toda kutendai nekueneso pathis life. Kana musati masubscribe, ndinokumbirawo musubscribe, mukomende, mulike, mushare nevamwe, so that tinodzidza this history of the Christian church takawanda. Mwari wakuitirei zvakanaka, wakukomborerei. Tinosangana muvidhiyo inotevera, musummary inotevera. Amen.